muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa panopa Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ndiri murume uye zvekare ndine mhuri yangu iyo yandinayo. Ndava kutotya kuti ndinge ndichidzokera kuma DNA. Ndainge ndakaenda kuma DNA, izvi ndakazviita iro rino gore. Ndakazoti ndaenda kunotora results, ndainge ndagara hangu ndiine suspect kuti mwana wangu wandainge ndichifungidzira kuti mwana wangu wekutanga haasi mwana wangu nekuda kwezvikonzero zvakati wandei zvakaitika mukomana chinde zvekudai. Ndakati ndichiri kuteachers college, saka ndainge ndiine musikana wangu uyo ainge achitogara musame line imomo matainge tichigara. Saka kubva zvatakazotanga kurara tose, pane pamwe pandakazoti ndabva kucollege tikazosangana pabonde akabva achizondipa STI. Saka akangoti zvimwe kuda inhau yehygiene because akandipa STI iya inonzi drop. Pandakazoendawo kuchipatara ndakabva ndachizobvunza manesi, vakabva vachizondiudza kuti zvinoitika and it is possible kuti mukadzi kana kuri kunzi anenge asinganyatsokuzvishambidza zvakanaka anokwanisa kuzopa murume STI zvakangofanana nana drop. Saka ipapo mukoma ndo pandakatanga kungoitawo suspect, kunyangwe takazopiwa hedu medication zvikaita right, handina kuzombobatwa zvekare neSTI kubva kumudzimai wangu kusvika pari nhasi. Ndakatomboedza kuti pane pamwe apo patakatombobva kumusha. Saka munongoziva kuti mukufamba umu kana muchibva kuZimbabwe nebhazi kana mazosvika kunoku unenge uchitofanira kuti unge uchitogeza. Ndakatomumanikidza kuti tinge tichimborara tose ndichida kungoona kuti zvechokwadi mukadzi kana kuri kunzi anenge asina kunyatsokuita utsanana hwakanaka anokupa STI here. Handina STI yandakabatira kubva kwaari ipapo. Saka ndaingova ndiine suspect yangu yandainge ndiinayo. Uye zvekare pandakatanga kuuya kuno kuSouth Africa because tatova nemakore akawanda about 11 years tichishanda muno muSouth Africa, asi tinoshanda hedu tichidzokera kumusha. Saka kubva patakauya kuno kundini ndakatanga ndakaita about 3 years ndichishanda ndiri ndega muno muSouth Africa. Zvaitondibata zvichitondinetsa kuti asi sei mudzimai wangu asingadi kuti ndinge ndichimutora ange achiuya kuzogara neni muno muSouth Africa. Aingoti ini ndinofarira kugara hangu kumusha. Asi chaindinetsa manje ndaiti kana kuri kuzonzi ndikazodzokera kumusha ingava iri holiday yeChristmas, ndichitotarisirawo kuti sezvo tiine kana 6 kana kuti 7 months nemudzimai tisingachazivi kuonana anenge ari makwikwi. Asi kubva zvandaisvika kubva zuva rekutanga uchisvika pamba unochitoona kuti munhu haatomborina kana basa newe kana kutomboda kuita newe. Sometimes anenge achitokudza kuti ndakaneta. Saka ndo zvimwe zvinhu zvaigara zvichingondidya mupfungwa dzangu. Saka ndakazoti ndati ndaitawo mari because yezvinozvi zvimari tava nazvo. I then said let me go kuma DNA. Vamwe ava ndina suspect navo, asi mwana wangu wekutanga ndiye wandiine suspect naye. Saka ndakabva ndachizoti ndaenda kuma DNA. Ndakaita nguva ndisati ndatora results because ndaitonzwa hana yangu ichitorova kuti kana kuri kunzi mwana uyo akazobuda zvichinzi handisirini baba vake then what. So I then finally found the courage ndokubva ndachizoenda kuglobal ndikabva ndachizonotora results. Ndichiudzwa results mukoma ndakafenta. I was shocked, but zvinhu zvadainge ndichitoziva. So I have been raising my son whom I thought was my son for the past 17 years, and the results akabuda iwo achiti mwana haasi wangu. Handizivi kuti vedare mungandibatsira sei. Dzimwe nguva ndinoti kana ndakatarisa mudzimai ndinonzwa ndichimuvenga. Ndikudawo advice kubva kune vedare renyu. Pane nzira here dzandingashandisawo kuti ndige ndichikwanisa kuwana refund for the 17 years that I have been looking after my so-called son?
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakangooma hazvo vedu we hanzi is it possible kuti ndinge ndichizotsvaka baba muridzi wemwana kana ndavawana then ndobva ndachizovaendesa kucourt so that ndinge ndichizopiwa refund yangu for 17 years idzo dzandakagara ndichichengeta mwana ndichifungidzira kuti ndewangu asi asiri mwana wangu. Ivo vari kutosuspecta kuti baba vemwana uyu vanenge vanotozviziva hanzi munhu uyu anotoita sekunge ndewe munharaunda matauriro avo avo avanga vachiita. It seems as if munhu wekutoziva ende panguva iyo yekuti mudzimai wavo ainge achiramba kuuya kuSouth Africa hanzi aitozviitira nekuda kwekuti aitorambidzwa nababa vemwana, the real father. Munozvionawo sei vedare, is it possible to get a refund yapakaipa? Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yo zvakangooma hazvo vedu we hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Kana mukazonzwa zvichinzi munhu aromba, do not blame that person because mamwe masituation awo atinosangana nawo mukurarama anorwadza kwazvo. Vamwe nevangu, my mom in law, vakaudza murume wangu kuti ari kufanira kuti ange achizotora mudzimai wepiri. Ndakabata messages pa WhatsApp zvainge zvongondinetsa zvichingondishungurudza kuti kosei murume wangu right now angova munhu uya wekuti he is always distant, far away from me, haana kana cha anoda kumbotaura neni, tinoita sekunge tava strangers and anoti dzimwe nguva kana ndikada kutaura naye nyaya kuita majokes anongonditarisa obva atongotora ma-earphones ototanga kutoteerera music. Saka zvaindinetsa pose apa. Ndakazoti one day achigeza ndokubva ndachizotora foni yake. Ndatora foni yake, I then discovered kuti ainge aine ma-messages avo ainge achangobva mukutumidzirana namai vake. Saka vamwe nevangu vainge vakamunyorera message yekuti uri kufanira kuti unge uchitsvaga umwe mukadzi wenumber 2 because iwewe ndiwe mwana wangu mukomana wandakazvara. Saka ndichatokutsvakira mukadzi wenumber 2 so that anga achikwanisa kuzokuzvarira vana vakomana. Vasikana handiti unozviziva kuti havakwanise kuti vange vachizotakura zita rababa vako zviri kukauri kana uchida kuti zita rababa vako ringe richizonzi rarova. Vakamubvunza zvekare vakati unoda here kuti zita rababa vako ringe richizorova? Akabva ati kwete. Vakati manje maonero angu andiri kuzviita unoita sekunge uri kutozvifarira kuramba uchingozvarirwa vana vasikana, and I have only given birth to girls, I can't give birth to boys. Handizivi kuti sei. Ndinonamata mukomana. I don't know how many times I have fasted ndichikumbira kuna Mwari kuti vange vachindipawo mwana mukomana, but zviri kuramba. Ndinombobatwa nepfungwa dzekuti ndimboenda kun'anga here ndinouchikwa because ndinombonzwa vamwe vachiti hanzi kun'anga unokwanisa kunochinjwa nyoka yako so that inge ichizozvara vana vakomana. Apa ndiri munhu anonamata ende vamwe nevangu navatezvara vangu vatori nezvigaro muchechi. Handizivi kuti sei vada kundiisa pamuidzo kuti ndinge ndichimbobva pana Mwari because imwe solution yandiinayo ndeyekuti kana ndikashaya munhu anondiuchika ndotsvaka hangu n'anga inoroya vamwe nevangu kuvaita kana chirema kana kuti vange vachifa because kana murume akangonzi atora umwe mukadzi ndokutoparara kunenge kwatoita life yangu. I really need help. When you post my story, please tell me ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vanzvadzi vedu, maonero angu handioni sekunge imhosva yenyu. Handiti vana chiremba vanoti mbeu yababa ndo inodetermine kuti pachazvarwa mwana mukomana here kana kuti mwana musikana. Ende zvazvinoita sometimes vanokwanisa kuti kana vakamutsvakira umwe mukadzi panongoya futi pakangozvarwa futi vamwe vana vasikana. So I don't think that you are the one to be blamed. You have to confront your husband and tell him kuti I now know kuti why you are ignoring
me and confront vamwene venyu and tell your relatives as well. Kana zviri zvo zvavasarudza zvinge zvichizozivikanwa, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai, ndinoda kureurura utsinye uhwo hwandakaitira imwe sister yangu. Saka nesister yangu takangoinzana mukoma nashi. Zvakaitika ndezvekudai so, mama vangu ivo nefriend yavo vakamitiswa nemukomana wavainge vachidanana naye at the same time, but mama vangu ndivo vakatanga kudanana nadhedhi. Izvi zvakaitika vachitoriwo vasikana vechidiki. Saka mama vangu vakabva vachizosarudzwa nadhedhi nekuda kwekuti mama vangu maparents avo vainge vari vanhu vainge vaine mari. Friend yavo nekuda kwekuti maparents ake vainge vari varombo ndokubva achizorambwa nadhedhi, but vose vainge vaine pamuviri at the same time ende vakanozvara at the same time. Saka nesister yangu uyo wandakazoroya, we even share the same birthday month. We look like twins ende takatofanana even neskin color because takazotora color ya dhedhi vedu. Saka mukukura mukomanashi na mama vake vakazobuda mulocation matainge tichigara ndokubva vachizotanga kugara somewhere else. Nekukura then takabva tachizotanga kutaura tose, takazosangana paFacebook tikabva tachizotanga kutaura tose. Akazondiudza kuti ainge ari muSouth Africa, ndiye akatoitawo kuti ndige ndichiuya muSouth Africa because South Africa ndainge ndichinzwa kuitya, ndichitya kuuya muSouth Africa. Akanditi usatya, unouya kunoku then wozogara neni kuCape Town. Ndakabva ndachizoita zvivindi ndokubva ndachizoya kuCape Town ndikatanga kugara nesister yangu, tava kugara tose kudaro. I then discovered kuti ainge aine mukomana ainge aine mari uyo waainge achidanana naye. I felt so jealous, ndikatombomuitira maactions, but mukomana iyeye ainge ari munhu anonamata ende vainge vakatomirira kuti vange vachizororana, vange vachizokwanisa kugara vose. Saka ndakazoti ndaenda kumba ndichitongotaurawo namama, taitongotaurawo nyaya in general. Ndopa ndakabva ndachizovaudza kuti sister yangu iye ainge aine umwe mukomana uyo waainge achidanana naye ende airatidza kuti ainge ari munhu ainge aine mari dzake. Mama vangu vakangoridza tsamwa, havana kana kumbopindura. Ndakazoti ndadzoka kunoku kuSouth Africa, mama vangu nerimwe zuva vakabva vachizondifonera vakabva vanditi, iwe une shuwa here nezvawakandiudza? Ndainge ndatokanganwa nezvanyaya yacho. Vakabva vandirangaridza kuti tainge takambotaura neishu yekuti sister yangu ainge ava kuda kuroorwa nemurume ainge aine mari, ainge aine dzimba dzakawanda muSouth Africa. Ndikati ya vachiri kudanana ende akanditi ari kutoda kutoroora iro rino gore. Mama vangu vakaridza tsamwa zvekare. Ndikati kochi? Vakabva vachizondiudza kuti vainge vaine umwe muprofita uyo wavainge vachiziva. Muprofita uyo ainge achida kuvabatsira kuti zvose zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichizoitika zvakanaka zvisazoitika mulife yesister yangu. Ange achizongova munhu anenge achingotevererwa nezvakashata chete. Panonzi paitika chakashata anofanira kuti ange achizowanikwa aripo. Vakanditi vainge vaine munamato wavainge vachida kutumidzira, asi vainge vasingazivi kuti munamato iwoyo vangautumidzira sei. Ndakabva ndati hapana chakaipa mama, ndichambobvunza vanhu vemabhazi. Ndopa ndakatanga kudanana nomumwe murume uyo akazondipa mwana ainge ari driver werimwe bhazi iro rainge richiuya kuno kuCape Town. So ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndiine zvinhu zvandainge ndichida kuti ange achizozvikolekta mumasvingo kana odzoka. Akati hapana chakaipa. Akabva achizotora munamato uya ndokubva achizouya nawo kuno kuCape Town. Ndakanzi munamato iwoyo pandinenge ndichiushandisa ndinenge ndichifanira kutoti ndige ndichitogara kumba kwesister yangu. Ndakatombotama ndikatanga kugara nesister yangu. Iye ainge asingatozvizivi kuti ndainge ndiripo pakumuvakira munamato wekuti relationship yake inge ichizoparara. Ndaiti kana akabuda zviya akaenda kubasa, ndaisara
ndichitora hembe dzake ndobva ndadzipfeka, ndobva ndageza ndakapfeka hembe, ndobva ndaiyanika hembe yake iyoyo, asi ndaisaiyanika directly pazuva, ndobva ndatoiaina, ndobva ndatoipeta, ndaigeza ndichishandisa mvura iya yemunamato yandinenge ndasanganisa neimwe mvura mubhaketi. Saka ndainge ndichigeza minyama yangu yose ndichiigezera pahembe dzake. Ndapedza kuvaka minamato ndopa ndakabva ndachizodzokera hangu kumba kwandainge ndichigara. Akazondifonera nerimwe zuva achichema achindiudza kuti ainge arambwa nemukomana wake namai. Takafara chaizvo mukoma apa vainge vatoita mapreparation ose, vava kutoda kutogadzirira kuti vange vachizoenda kumusha. Saka ndo zvatakaita izvi. When you post my story, I will be following through in the comment section. Yo, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we yapakaipa. Munoti kudii nemaprofita anovakira vanhu minamato yakaita seminamato yakadai. Zvinenge zvichiri zvekwamwari here kana kuti inenge itongoriwo satanism? Kana ukanzi wavakirwa munamato wakadai so nemuprofita, tingati munamato here kana kuti watova mushonga satanism chaiyo? Tell me what you think in the comment section. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai mukomanashi uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri munomu munyika yeSouth Africa. I am married to a South African man. Even though we are married, but hatisati tava marriage certificate because muchato chaiwo hatina, but mari ndakatobvisirwa mari. Dambudziko riripo mukoma rava kundishungurudza nderekuti I started staying with this man 6 years ago, kana kuti ndichati we started having unprotected sex 6 years ago. Saka pose apa I was thinking kuti I was the one that was barren. Murume uyu ndainge ndichimbomushandira samaid akabva achizondiudza kuti ainge akafarira hunhu hwangu ende ainge achida nezvangu. Ndakabva ndachizomubvuma mushure mekunge andivimbisa zvikuru. Ainge akandiudza kuti achandibatsira kuti ndinge ndichizowanawo a spousal visa, but now I really do not know kuti what is he thinking about me, because iye achiri kungoti I'm still learning you and pane zvandoda kudzidza kubva pauri kuti are you the right one. Apa ndiri kungotitiwa, apa ndiri kungogara nemunhu handichazivi honestly, please help me, zvinondirwadza. So what has brought me pachannel yenyu, I found out kuti murume uyu akaitwa surgery 6 years ago. Nerimwe zuva mukomanashi ndakangovhurawo safe randakavhura iro rinogara pfuti yake, ndopa ndakabva ndachizoona medical records. Saka ndainge ndisingatozivi kuti zvinoreva kuti kudii vasectomy. Pandakazoenda paGoogle, that was when I discovered kuti zvinoreva kuti munhu anenge akaitwa surgery yekuti asazoita zvekare vana. So I really do not know kuti sei asina kumbogara akandiudza. Apa pose apa mukoma I was blaming myself kuti ndiri kutadza kuita mwana ndokusaka asiri kuda kuchata neni so that ndinge ndichizowana a spousal visa. I don't know kuti ndomubvunza here kana kuti ndoramba ndakanyarara. Murume uyu ane mari, ndava kufunga kuti ndinge ndichimubira mari then ndobva ndadzokera hangu kumusha. Ndongozviudza kuti for the 6 years that I have stayed with him, I have paid myself every year ndichange ndichizongobata 100,000 ndomubira 600k ndoenda hangu kumusha. Do not ask me how. Ane mari yakawandisa, ane retirement funds, ane companies, ane investments akawanda zvekuti kunyange ndikaburitsa mari zvinokwanisa kumutorera mazuva kuti ange achizozviziva kuti mumba mune 600k iri missing. Nditori nemari dzakawandisa idzo dzandakatomboshandisa ndikazotomuudza after gore chairo ava kutarisa mabank statements ake. Ndikamuudza kuti ndakatumidzira amai pavainge vachivaka imba. I need advice. Zvinongorwadza so kufind out kuti murume waugere naye anokuudza kuti ari kuda mwana but achizviziva kuti akaitwa surgery zvake.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndafunga kungotoba 600k ndobva ndatiza ndobva ndaenda kuZimbabwe. Kune avo vane ruzivo, zvinoita here kuti murume ange achizokwanisa kupa mukadzi pamuviri after such a surgery? Tibetsereiwo mu comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndiri kugara muno mu UK. So far mukomana ndine varume vatatu avo vandatya. Varume ava vari vatatu, one ndiye ainge akauya kunoku ku UK as a caregiver, asi vamwe ava vaviri takangosanganawo muchihure, asi vainge vakaunzwa kunoku nevakadzi vavo under a spousal visa. Ndainge ndiri munhu ainge ari right. Ndisati ndaenda kuZimbabwe ndine mafone numbers avo andakatora pane imwe channel inowanikwa panapa pa YouTube. Ndinototya kutokuudzai zita rayo channel iyoyo nekuti zvandakanoona mumatare kunzouko kune vanhu vane masimba ende vanoshandisa mishonga. Kana zita rasekuru ivavo ndinotya, but yambiro yangu kune vamwe avo vachada kubva kuno ku UK vachienda kuZimbabwe kunosangana neng'anga. Dzimwe ng'anga idzi mukoma dzinotoshandisa masimba asatani chaiwo, ende kuti nditi ndichazobatsirwa neng'anga ipi ichakwanisa kubvisa zvinhu izvo zvandakapiwa nasekuru ava. Ng'anga zhinji dzinototiwo dziri kuzvikoniwa. Ndinofanira kuti ndinge ndichienda kuNigeria kana kuti kuGhana. Ndokusaka ndazouya panapa kuti vedare vange vachizondipa advice kuti ndoenda here kuGhana ndikwanise kurasa zvinhu izvi hanzi mugungwa, nekuti ndine zvinhu zvandakapiwa nevamwe sekuru vekuZimbabwe. Saka sekuru ava mukomana ndichangovati sekuru Gudo nekuti ndinotya kutaura zita ravo, nekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kutovaona kana muglass kana vaine zvavanenge vachida kubva kwandiri. Sekuru Gudo ava ndakasangana navo mushure mekunge ndaitawo matambudziko avo ainge achinditambudza muupenyu hwangu. Zvakaitika mukoma ndezvekudaiso. Nemurume wangu takauya kuno a very long time ago, tichangobva mukuchata. I was not yet even pregnant by then. Saka takaunzwa nechikoro, then ndokubva ndachizoita mwana wangu wekutanga we number 2. Murume wangu akabva achizondiudza kuti ainge aine shuviro yekuti ange achizoroora murungu, and then we had a divorce. After that akazotanga kundi abuse. To this very day vana vangu avatombondifarire because murume wangu munhu wekuti anogona kunyatso kumanipulate a situation. Saka kunyangwe ndikataura nevana ndichida kuvaonesa kuti neniwo ndiri amai venyu and ndinokudai the same way that your father claims to love you, but vana vangu vakatondifuratira. Saka my children, they want to stay with their father and their white mom because ikoko vanotengerwa zvavanenge vachida, ende varungu vane parenting yakasiyana nesu yavanoti gentle parenting. Vana vangu izvezvi mukoma vana vadiki but vanotonwa doro, vanoenda kumaclubs, ende kana vari kwandiri kana kuri kunzi ndikavarambidza zvinhu zvakadaro kana ndikati handei kuchurch, so they see me as the evil wicked mom, and they see their father and the step mom as someone that is loving, but havatozivi kuti vari kutokanganisirwa future yavo. But anyway ndo parenting yekunoku kuEurope. So like ndinotoita sekunge ndisina vana, and ndo zvakazokonzeresa bitterness yangu. Ndiri munhu ari very bitter, and bitterness yangu yakazowedzerwa mushure mekunge ndazotora X. Ndakati ndava kutora X ange achiuya kunoku, zvimwe kuda tinokwanisa kuvaka ramangwana redu rakanaka. naX uyu tainge takasangana tikadzidza tose paUZ, tikadanana ndokubva ndachizomuramba because of other reasons, then ndokubva ndachizomuudza kunoku. Ndamuunza kuno mukoma, ndida kumuunza kunoku as a spouse. Ndakatongojoinidza kuti ange achizouya kuno, saka ainge akazvimiririra asiri dependent wangu, and the time
yekuti akangowana freedom. Mukoma ndo pandakabva ndachizowana kuti ainge atori nemagirlfriends ainge akawanda kuZimbabwe zvekare nemuno muUK, ainge achidanana nevakadzi vechikuru vemuno muUK. Haana kana kumbondinzwa kungopopota. He then moved out. Akatouya kuzotorwa neumwe mukadzi wechikuru uyo waakazototanga kutogara naye, and they got married. So if you can understand where I am coming from, nekuda kwebitterness kwemakore ndakararama ndiine bitterness zveYouTube, ndikati ndakazotanga kuzivawo YouTube kuma 2015-2016 ndo pandaipotawo ndichingopindawo paYouTube, but not that much. Ndikazotanga zvekare kupinda paYouTube kuma 2018. Ndakazonyanyisa kuifarira panguva iya yeCovid because ndainge ndichingogara ndiri ndega, so ndaiti kana ndikafila lonely then ndobva ndachizoenda paYouTube. Ndakabva ndachizosangana nemachannels avo anodzidzisa zvechivanhu, ndikatanga kutevedzera zvechivanhu, ndikatanga kupindawo mumagroups, but ndainge ndisingashandise nhamba yangu yekuno kuUK. Ndapinda mumagroups kudaro, mukoma ndakatotanga kutorotawo hope dzaitoratidza kuti ndine chivanhu chiri pandiri. Ndakabva ndachizoti nerimwe zuva ndainge ndiri kubasa, pane vamwe sekuru avo vakazoitwa interview, makore acho vainge vachitopisawo zvekutodaro. Ndikabva ndachizotora mafoni numbers avo, ndakabhadhara mari yematare, ndikavaudza zvose zvainge zvichiitika muupenyu hwangu. Ndainge ndichida kuti murume wangu anga achizodzoka kwandiri, ange achiramba murungu wake. Vakanditi hazvinetse, asi unofanira kuti ungochiuya kuno kuZimbabwe. Ndakakwira ndege ndikadzokera kuAfrica mukoma. Tikabva tachizoenda kune rimwe rwizi, ndokubva ndachizonogezeswa. Handina kunge ndakaziva kuti mari yandainge ndakavapa, because tine mari yatakazoenda tikanorasa murwizi imomo yange ichikwana iyo kuita 20 pounds. Saka mari iyi mukomanachi yatakanorasa murwizi kwainge kuri kutotenga mweya wemunhu ainge akafiramo murwizi. Painge paine mamwe mapostori avo akafira murwizi. Yakatombonetsa nyaya yacho iyoyo, vachitobhabhatidzana vanhu ava. Ndiyo nguva iyo yandakaendawo kuZimbabwe. Saka vakabva vachizoti taifanira kuti tinge tichiendako uko kwainge kwakafira mapostori kuti ndinge ndichizochenurwa. Ndainge ndisingatonyatsokunzwisisa kuti kosei vainge vachida kundichenura panzvimbo iyo yainge ichinzi kwainge kwakabva kufira mapostori. Saka kukanda kwatakaita 20 pounds murwizi ndo kutotenga kwandakaita njuzu. Njuzu iyi yandakatenga yainge isiri njuzu chaiyo, asi uri mweya wemunhu uyo ainge akafiramo mumvura imomo. Izvi ndakazozviziva mushure mekunge ndadzoka kuno kuUK. Zvinhu zvangu zvakatanga kufamba. Husband yakatanga kudzoka kwandiri, asi ainge asingadzoki kwandiri permanently, zvainge zvichindinetsa. Ndakatanga kurota hope dzinotyisa ndiri kumakuva, ndichirota zvekare ndiri pasi pemvura. Pandakataura navo sekuru, vakabva vachizoti ndainge ndiine njuzu yakaipa. Ndikati kosei muri kuti ndine njuzu yakaipa, asi ndimi makandiendesa kumadziva. Vakabva vati vainge vachida mari. Ndikati mari yamuri kuda handina kwandinokwanisa kuiwana. Vainge vachida 10,000 pounds kuti vange vachikwanisa kubvisa njuzu yakaipa. Saka njuzu iyi yakazotanga kupanduka. Usiku ndinotomutswa, dzimwe nguva kana ndikamuka ndinozotoona nditori kana mumba mebest friend yangu, nditori pamusoro pemurume wake ndichitoita bonde naye, kana kutotora murume wemunhu ndoenda naye kumakuva ndonorara naye, nekuti ndo zvinenge zvichidiwa nenjuzu zvandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiita, uye zvekare nekuzoitira vanhu kutsinye. Ndakazotanga kudanana nevarume vevanhu in real life, seuyo wandakatanga kudanana naye akazviunza ega kunoku. Ndakamuuraya mukomanashi, akaurawa nenjuzu igere pandiri nevamwe varume zvekare avo vainge vari madependent vandakasangana nawo zvekare. Tikatanga kudanana, ndikavaurayisa nenjuzu iyi. Zvino ndiri kuti kwose kwandinenge ndaenda ndinongonzi munhu akandigadzirira zvinhu izvi zvakazondipandukira iye ane masimba. Saka vazhinji vanototya kuti vange vachiripindira dare iri nekuti rakatangwa nemunhu ane masimba. Ndikudawo advice kubva kune vedare renyu. Ndoenda here kuNigeria? Kana kuti ndikaenda kuNigeria ndinenge ndava kutonozvipinza mune imwe satanism yekuti handikwanise kuzobuda mairi.
please ndapota muri eZimbabwe ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndine zvakawandisa zvandinosangana nazvo kuhope. Ndinorota dzimwe nguva nditori nevamwe vanhu vane mukurumbira avo vandinenge ndichirara navo. Kana ndikarara nemunhu anenge ari famous, munhu iyeye hapambotore nguva panobva patobuda scandal yekuti anotombonyara. Handikwanise kutaura hangu mazita emacelebrity iwawo, asi zvinotangira kuhope ndaita bonde navo, then vobva vachizonyadziswa pakati pechaunga. Please, I need advice. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi kana ndikangorota munhu wandinenge ndarota, even if it is a celebrity, ari murume kana kuti mukadzi, hanzi ndikangorota ndichirara naye, munhu iyeye hanzi anotomboita bad publicity. Yo, strange things indeed they do happen in this world. Ipapapa vari kuti hanzi vakabva mukurota umwe musikana uyo hanzi ane mavideos awo akabva mukulika ekuti vanhu vakatombomuseka. Musikana uyo hanzi hazvina kana nguva zvabva mukuitika. Hanzi ndakamurota ndichirara naye. Yo, hanzi njuzu iyi ndiyo inenge ichirara nemunhu iyeye uyo wandinenge ndarota. Ya pakaipa, haisi yatova satanism here. Munozvionawo sei naive Dari? Ndianiko ane video rakabva mukulika? Strange things they do happen in this world.